Makadini tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chinotange chine kakusiririsa cheFarm 4081. Nzira yezvirwere ndiwo mukota unopfurawo nezvisikwa zvose zvinofema pano panyika. Semurimi wezvipfuyo muchatosangana nazvo chete, asi hakuna uto rinoenda kuhondo risingazive mamiriro evavengi varicharwisa. Saka haungakwanise kurapa chirwere musingazive kuti chakonzerwa nei uye chinombonzi chiiko. Saka muzvironga zviviri izvi tinoongorora zvirwere zvehuku 15 zvinokwanisa kushungurudza huku dzenyu. Ichi ndicho chikamu chokutanga chatinoti part 1 muchirongwa ichi. Chinofanira kukubatsirai kuti muzive pekutangira kana maona kuti huku dzenyu hadzisi kunzwa mushe. Semurimi wezvipfuyo munofanira mune ruzivo wezvezvirwere zvinokwanisa kurova matanga enyu kuti mugone kuziva pekunanga kana mawirwa nedambudziko rechirwere, uye kuziva matanho anokwanisa kutorwa kuti zvidzivirirwe kana zvichikwanisika. Asi hatisi kunyanya kupinda mumishonga yacho sezvo izvo zvitori zvimwe zvirongwa zvakatozvimiririra nokuti zvakawandisa. Asi nhasi tomboreketa nezvezvirwere zvine mbiri zvisere, zvimwe zvacho tozozvitarisa muchirongwa chechipiri chichatera. Saka hewo ngaivhiwe yanhasi. Number 1, mashi check. Iyi bacterial infection inowanzobata tunhiyo. Inowanzokonzerwa nekutadza kutsotsonya nhiyo zvakajeka. Kusviba kwezumbu iko kunotsotsonyererwa mazai acho. Kazhinji kacho chirwere ichi chinowanikwa muti nhiyo tunenge twabva kukutsotsonywa. Tunoita dumbu kana kumashure kwakazvimba uye kosviba. Nhiyo idzi dzinobuda kahwema kasingafadze kanonhuhwa. Nhiyo idzi dzinenge dzakareruka, dzisina simba, dzakapusa, dzisingafambe sedzimwe dzacho, iyo yatinoti lethargy muchingezi. Hakuna vaccine yechirwere ichi, saka musazotsvaga uta mugate. Utsanana ndiwo utori chidziviriro chacho chihombe. Chirwere ichi chinokwanisa kusvetuka kubva mukatiyo kamwe chichipinda mune kamwe. Munzvimbo ine huyanga kana kuti yanga ine nhiyo yanga ine chirwere ichi nechekare. Kazhinji chirwere ichi chinorova nhiyo dzine immune system yemhanga inenge yakurirwa nebacteria, zvichireva kuti kana maona umbowo hwechirwere ichi zvakachenjera kutora nhiyo inorwara moisa payo yoga. Number 2, fowl cholera. Ichi chikubacterial disease zvekare. Chirwere ichi chinowanzowanikwa muhuku dzinenge dzachembera, uye fowl cholera inobata machongwe kupfuura sheshe. Fowl cholera chirwere chinouraya huku chinokonzereswa nekapuka kanonzi Pastorella maltosida. Kapuka aka kanobata panosangana mapfupa nemukati memhino nedzimwe nzvimbo dzemiri wacho. Kapuka aka kanobva mumvura kana chikafu chehuku chinenge chisina kuchena, kana kuti makonzo neshiri dzemusango dzisingagezi idzo. Saka kazhinji chipfuyo chakabatika nechirwere ichi chinoregera kudya choita manyoka ane greenish kana yellow tinge, manhenga akaita kakubvanganyuka, iwo atinoti ruffled feathers muchingezi, kuzvimba kwepurple wattle, kuzvimba kwemuzinga, kuzvimba kwepanosangana mapfupa, kupusa, kubuda mvura mukanwa, mumhino, nekutadza kunatsofema zvakanaka, kana kungodonha kuti D pasina kuti pamusoroi. Zvinonzi mavaccine anokwanisa kubatsira kudzivirira chirwere ichi, uye mishonga yakaita sepenicillin, tetracycline kana Bremamed. Zvisinei, zvinoitika futi kuti huku yenyu inokwanisa kutakura chirwere ichi chero isingaratidze kurwara zvachose, asi inenge ichifuririra mberi nekuparadzira chirwere ichi. Hewo inenge yava kunzi ekeria chicken. Yozoporonga hutano hwehuku dzagara dzine hutano nechekudhara. Saka zvinokurudzirwa kuti dzinenge dzaita kunge dzapona dziurayiwe futi, mitumbi yacho yotopiswa kuti chirwere chacho chisarambe chichitekeshera, nekuti hongu chinokwanisa kutekeshera nomurufu. Number 3, coccidiosis. Coccidiosis chakanyanya chekenyenye, nokuti chirwere ichi chinokwanisa kuwanika zvekare muzvimwe zvipfuyo setsuro,
mbudzi, imbwa kana mombe. Coccidiosis inowanzoda nzvimbo dzidiki dzakazarisa huku dzisina hutsanana uye mune hunyoro, zvichireva kuti chinokwanisa kunyatsoita madiro ageorgina munguva yezhizha. Imo ndimo machinokwanisa kubva nekutekeshera kunge chakavhurirwa dhoketi neZRP. Chirwere ichi chinokonzerwa nechipuka chidukuduku chinonzi Coccidian protozoa. Kapuka aka kanogara koita mhirizhonga mudumbu korakasha matumbu ehuku. Mushure mehuku dzenyu dzadya matosi akatakura chirwere ichi, zvinonyatsogadzirirai nekuti tava kuda kunyebedzera kunzwika sevanhu vakadzidza manje. Dambudziko recoccidiosis rinoshanya pahuku dzenyu padzinodya chinhu chinonzi sporulated oocyst. Ichi chinotywa nemachemicals mudumbu zvosunungura iyo inonzi infective sporocyst. Izvi zvinotanga upenyu hwekuparadza anonzi intestinal epithelial cells. Chirwere ichi chinoparadza matumbu aya anonzi gut walls. Zvinoita kunge chirwere chema ulcers muvanhu. Ndipo pamunoona huku yenyu yakusadya yakuchaya manhenga akabvanganyuka ichipera miri sezvo inenge yakusagona kudhonza manutrients kubva muchikafu chadzinenge dzichidya, sezvo inenge yakwadzwa nematumbu ecoccidian protozoa. Ndopamunoona huku dzenyu dzakuita manyoka ane ropa dzakudonha futi miri. Number 4, Fowlpox. Ichi chirwere chemhando yevirus. Fowlpox inokwanisa kudaidzwa ichinziwo avian pox. Chinouya semapundu. Huku dzinoita chirwere ichi dzinoita mapundu paganda, maronda pamazinga acho, maronda machena mumukanwa kana mutrachea macho, uye dzinoregera kukandira mazai zvachose. Zvese izvi zvinodzitadzisa kunyatsokura zvakanaka. Fowlpox inotapukira nekuhakira dzimwe huku kunge tsine, chero hayo ichitora nguva ichienzanisa nezvimwe zvirwere zvatiri kuongorora muchirongwa chino. Huku dzinobatira fowlpox dzinokwanisa kuita fowlpox yakaoma kana kuti pox inyoro, iyo inonziwo wetpox. Chirwere ichi chinokonzereswa nevirus rinonzi avipox virus. Ichi chirwere chinokwanisa kupinda mudzimwe huku nemaronda chichifamba chichiti gogoi kumamwe mazumbu ari padhuze, sevanhu veJehovah Witness kuzvimwe zvirugwi zviri padhuze futiko. Asi chirwere ichi chinokwanisa kudzivirirwa kana kurapwa nekudzipa chikafu chakapfava munzvimbo yakachena yakaoma inodziya. Zvinonzi mushonga weBremamid ne5 mm muchigubhu chemaliters 5 emvura zvinokwanisa kubatsira nekugona kuchengetedza zvakajeka pane mukana wekuti zvipfuyo zvenyu zvinokwanisa kupona kubva muchirwere ichi. Kune vaccine inonzi Apox inokwanisa kubatsira huku dzisati dzabata chirwere ichi kuti dzisazochibatirira zvachose. Chirwere ichi chinokwanisa kuparadzirwa neshiri dzemusango namamoskito, nyamwe mweya wacho wadzinofema unokwanisa kuparadzira. Number 5, Newcastle disease. Newcastle disease chirwere chine mbiri yekubatirira kufema kwehuku dzenyu uye chinofamba mudanga nekukurumidza. Ichi chirwere chinokwanisa kubata shiri dzose dzemusango nedzekupfuya, asi dzokupfuya ndo dzinonatsobatikana nechirwere ichi zvisinganetse kuona. Senge dzidiki dzacho hachirwarisi hacho vanhu, asi imi varimi munokwanisa kuchiparadzira kune dzimwe huku dzenyu mukabatawo dzimwe huku dzakatakura chirwere ichi. Newcastle inokwanisa kubatirira pambatya, shangu kana zvimwe zvinhuwo. Mototsanga kuparadzira chirwere ichi usingatombozive zvenyu murimi. Ndosaka vanhu vane huku dzakawanda vachiti hamupinde mumatanga avo musina kutsika mumadip tank avo ayo akazara machemicals anouraya chirwere ichi nezvimwewo. Chirwere ichi chinobaya nhengo yekufema, iyo yatinoti respiratory system muchingezi, kana iyo inonzi nervous system futi inokwanisa kurakashwa zvakare. Zvinoreva kuti pachinochaya ndopamunotanga kuona
huku yenyu ichita dambudziko rekufema ichibuda zvinenge zvimvura mumhino, dzoregera kukandira mazai, asi chiratidzo chinowanzobuditsa pachena kuti chirwere ichi charova semheni chaiyo ndiko kuzvongonyoka kwemutsipa wehuku dzenyu uye kushaya simba kwemakumbo nemapapiro acho, kuremara chaiko, uko kwatinodaidza tichiti paralysis muchingezi. Chinorapika hacho, asi kunatsoigona nyukaso kushanda nemavhaksini inopiwa huku dzacho dzichiri dzidiki kuti chisatumbu mari panzvimbo zvachose, nokuti chikamara hacho hondo yacho inokwanisa kukundika, asi munenge madya nemuseredzero. Chero bhamboziti chizita chinotange chichipopai kana makatuni, chirwere ichi chinoti uraya chikapiwa nguva yekumbeya mumatanga enyu murimi. Bumblefooty sezita racho, chirwere chemakumbo, nzondora inenge yakwara painenge ichipararira nyika pai. Chironda ichi chinokwanisa kuzoita infection chototanga kuzvimbisa gumbo rehuku yenyu. Bumblefooty inobatirira zvinenge zvekujuma chaizvo, sezvo imi murimi hamungaoni nguva dzose kuti huku yenyu yakwara uye ikuda kurapwa isati yabatirira chirwere ichi. Saka motopota muchinatsotarisisa manzondora acho kuti haana zvironda here, nokuti chikaregerwa sezvatamboreva chinouraya. Mukaona huku inenge ine chironda, sinokurudzira kuti murigeze neiro disinfectant kudzivirira chirwere ichi, kana kutovhiya chironda chacho tisachiremba kana chakatonyanya. Number 7, thrush. Thrush yakangoda kufanana nethrush inowanika mutucheche twedu isu sevanhu. Ichi chifungal disease chinokonzerwa neyeast inonzi Candida albicans. Huku dzinorwara nechirwere ichi dzinobuda mvura ichena inowanika mukati mecrop madzo. Huku inoratidzazve kuti yakaneta kunge hozhwa nezvimwewo zvisinganzwisisike. Makoshe acho anongobvanganyika, iwo maruffled feathers zvekare. Dzokororo ine simba zvakakosha kukuzisai kuti iyi ifungal disease, zvichireva kuti huku dzenyu dzinokwanisa kushinyirwa nechirwere ichi mukadziregedza dzichidya mapellets akaora ane mamolds kana chikafuwo chimwe chakangozara mamolds. Dzinokwanisa kuwana chirwere ichi kubva pasi kana kuti mvura ine hutsvina zvekare. Hakuna vaccine yechirwere ichi, inokwanisa kurapwa nema-antifungal medicine inowanikwa muzvitoro zvemhuka dzekupfuya. Munofanira kubisa chikafu kana mvura chakanatsosviba kana kuora nokugeza zvigaba zvacho nguva zvose nema-disinfectant kuti zvigare zvakachena muchidzivirira chirwere ichi. Number 8, ear-sac disease. Mavambo e-ear-sac disease ndiwo ekuita huku yakangoreruka nekungodzungaira nekusagona kukandira zvinogutsa. Ichifamba nenguva, huku yenyu inotanga kuhetsura, kukosora, kuremerwa nekufema, kuzvimba kwemabvi kana kutofa chikaregererwa. Ear-sac inokonzereswa nekapuka kasingaoneke nemaziso nje kanonzi Mycoplasma gallisepticum. Kune chidziviriro chechirwere ichi, iyi inonzi vaccine muchingezi. Chinokwanisa kurapwa nema-antibiotics anobva mumatoro ezvipfuyo. Chirwere ichi chinokwanisa kutapukira dzimwe huku nokukurumidza, saka zvakanaka kungoongorora huku dzenyu kuchitswanya pachinonatsotangirira ipapo chisati chafamba kuenda kure. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa ichi chokutanga chezvirwere zvine mbiri kuhuku. Tinovimba kuti madzidza zvakawanda, asi gadzirirai sezvo tichakupakurirai zvimwe zvirwere zvisere zvinoshungurudza huku muchirongwa chedu chechipiri muchezvirwere zvehuku chichauya chiri kutevera pasina nguva refu pano paFarm 4081. Saka tinoti semazuva ose varimi, tinotenda nenguva yese yamatipa nhasi tokuonai muchirongwa icho chechipiri, asi zvanhasi tongoti taonana uye musare zvakanaka. Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi.
Kuno kufarm 4081 zvekare tinombogadzira nokutengesa mastew products akaita semabugler bars anobatsira kuchengetedza makeji ezvipfuyo, maash stoves anoshandisa marasha, mabraai stand ekubikira akaita seaka katema kekunaka aka nemakeji nemakeji chaiwo kana muri murimi anoda kutanga kupfuya mhuka dzamaona muchirongwa chino. Chero zviri zviro zvose zvinoita nezvekunama nekubatanidza simbi, heo tinotobata basa. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere zvemastew products edu kana kupinzwa mumagroup ekuchengetedza zvipfuyo akaita seHuku 4081 yekupfuya huku kana kuti Doors Cave Rabbitry inodzidziswa kuchengetedza tsuro, chingotibatai panhamba idzi dzerunharembozha rwenyu dzinoti 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira patichakuonai pachimwe chirongwa chino chefarm 4081. Sarai zvakanaka.